Welcome to PetronPay Business. Pa video nhasi ndoda kuti ndikudzidzisei kuti ne $25 chete usina munhu muunza, usina kudedza kana kuita sei kana chimwe basa rimwe rawaita, wongoisa $25 yako chete semari yauda kuchengeta. Kune vamwe vaya vanoti isi toda kumboedza takambobirwa kana toita sei, haungambotyawo kuinvesta $25 chete nekuti unogona kurasawo mari yakawanda zvakadai, asi ungoita try kuisa $25. Saka ndoda ndikuratidza kuti $25 iyoyi usina kana kudedza munhu, usina kana kuitopera kana kuita chimwe chinhu, inogona kusvitsira kuma $6,000 or even more per 2 years or 24 months. It's easy. Zvinhu zvokuti munogona kuzviitira kwana kana muchida kuinvesta mari yevana vechikoro kana muchida kuita sei, munogona kuita zita remwana wotomuvhurira akaunti yake, iwe anenge achingori une table yako ichingofolowa kusvika wasvika mari iyo unosvika mari yemwana wechikoro inenge yatokwana kana kuita zvese kusvika mwana atopedza chikoro. Saka zvinofamba zvakadai. So right, table yangu hombe ndiyo iyi, asi ndichanotsanangura patable dik. Mukatarisa panapa munoona kuti invest $25 and get 6,300% ROI. Kuti ROI zvinoreva kuti return on investment. Saka iwe wainvesta $25, kuleft kwako pane pakanzi $25 per red up, woinvesta mari yako iyoyo chete, hauna imwe mari inodiwa kutopera kana kuita sei inobva mumwe mako, ndo mari chete yabva mumwe mako iyoyo. Saka tati pane 300% ROI, zvinoreva kuti ukaisa $25 unenge wakupuwa $75, ndo inenge ya 300% 25 ukatarisa kuright kwako pegreen up. Saka zvinenge zvichifamba sei? Kubvira musi wawatongoisa wadeposita mari yako iyoyo, pazuva unenge wakutambira 38 cents, pawiki wakutambira $1.09, pamwedzi wakutambira $7.06. Saka iwewe manje zvaunoda kuita ndizvo kudai, unoda kutopera manje mari yako uchishandisa maprofits auri kuwana apa. Hauchaende kunosvika ku$75 aiwa, unobva wamirira performance unobva wabata, unenge wane $30.40. Saka kuti utopere uende panumber 2 panenge pachidiwa $25 ndiri kudiwa. Saka iwe wobva waita sei, wobvisa pa $30 apo wobhadhara futi, wobva watopera ne $25 kuti uende panumber 2 palevel 2 ye $50. Inobva yakuti iyo pazuva wakutambira 75 cents, pawiki wakutambira $3.70, pamwedzi wakutambira $15. Hauchaende kunosvika ku 150 kuya aiwa. Waita mwedzi wechi3 uri ipapapo unobva waita $45. Uko kunenge kuchidiwa kuti uende palevel 3 kuridiwa $49. Saka pane change yako yasara pamashure apo, wobva waizanganisa apo wobhadhara $49, wobva watopera, wabva wapinda palevel 3 ye 99. Ipapo unobva wasumukira pazuva wakutambira $1.49, pawiki wakutambira $7.45, pamwedzi wakutambira $29.08. Wobva waita 5 months, wasvika mwedzi wechi5 womira, usaende hauchapfuurire kuenda ku $298 aiwa. Wobva watoti ndakuda mari dzepamusoro. Saka 5 months dzako dzodzo dzikataimiswa unonga waunganidza mari inoita $149. Netuchange twekumashure kungoisa paroda $1 chete kuti uite $150 kuti uqualify for level 4. Palevel 4 inofamba ne $249, inenge ichikupa pazuva $3.74, pawiki $18.70, pamwedzi $74.80. Hauchamirire 747 nekuti kuda mari imwe, urida mari yakawanda, iyo haichashanda. Wobva wadi pamwedzi wechi4 wostopa, unenge iwewe wane mari inoita $299 muaccount mako, wotopa pa $299 wobvisa $250 wotopa kuti uende pa level 5. Saka unobva waisvika pa level 5 unobva waita $499, wakupuwa pazuva $7.79 yaungochitambira pawiki.
paovapuwa pamwedzi pawiki wakutambira $37.45 pamwedzi waone $149.80. wakumirira pamwedzi wechi4 unenge wane mari unenge waita mari inoita about $599.20. ipo pachidiwa $500 chete kuti utopere kuenda palevel 6 ye$999. wotopa wabvisa $500 yako watosara nechange yako ye about $99 nedzimwe change pamwe $100 kana uine nzara kupa utombotora ako mari iyo utodya ako hazvina mhosva wotouya apo mva wabhadhara wotopa apo pazuva palevel 6 wakupuwa $14.99 pawiki $74.95 pamwedzi $299.80. womirira paweek 4 wapa week 4 wotimes unenge waraisa about $1,199.20. panenge pachidiwa 1,000 chete kuti utopere kuenda pa 1,999 level 7 ndo level 7 ndo ikuru hombe yacho the last one. saka pazuva unenge wakutambira $29.99 pasvondo $149.95 pamwedzi $599.80 yato salary. uramba zvako uchienda nemwedzi yako hazvitagumi uchiramba uchienda ipapapo unoona kuti paunozopedzera kuti 10 uko unenge wava kutambira $5,997. unenge ipapo wapedzawo 24 months dzako dzakakwana wane mari unotora mari unogona wodzosera futi mubusiness woitora uchidzosera mubusiness. saka that means ma 5,000 ayo unoita akawanda as many as you like kusekuenda kwenguva. saka ndio zvinoitwa neavo vamwe vaya varida kuedza zvavo kuona kuti toita sei. vamwe vari kutya kuti tinoruza mari, vamwe kuti takambobirwa takaita sei, vane zvikonzero zvakasiyana siyana. chingotsvagawo yako $25 chete unogona kuita mari yakawanda kudai umboedza. saka ndoda kukutendai mese manga makateerera. chandoda kukumbira apa ndisati ndapedza ndechekuti mutisiro malikes nekusubscribe pachannel pedu kuti every mavideo ari kuuya munge muchaona mualeta nemanotification. kabhero ako kari padzasi ako mukaklika futi kabereko ako kanokuratidza kuti paiswa imwe video nyowani inenge ichitaura tichakudzidzisai neshona veEnglish muchange muchiverenga ndete. saka kana wagadzirira kuti uchitanga business iri dzokera kune munhu akupa ashare newe video iyoyi kuti akupe code yekuti ukwanise kupinda musystem ne$25 yako. tosangana pavideo panext video. Thank you.